Varume vakawanda havadi kuhurirwa nemagirlfriends kana kuti vakadzi vavo, uye havatombodi kunzwa nezvenyaya iyi. Asi kuzvida kana kusazvida hazvimise hure kuti rikuhurire, ende hazvimise munhu anga achada kuzokuhurira kuti arege kuzokuhurira. Saka zviri nani tigare tataura nyaya iyi sevarume, tibatsirane. Ndiri kunyepa here kuti varume vakawanda mune mafuneral police. Zvinoreva kuti makanzwisisa uye makagamuchira kuti rufu runogona kungouya anytime, saka makagara magadzirira. Kugara wakagadzirira hazvirevi kuti unoda kufa. Ndo zvakafanana nenyaya yekuhurirwa nemukadzi yandiri kuda kutaura nezvayo nhasi. Munofanira kugara makagadzirira. Varume vakawanda vanotaura kuti haugoni kutaura nezvenyaya iyi nekuti hauzivi zvinoitika musi waunosvikira mukadzi wako aine chikomba. Asi ndoda kumbokupai muenzaniso kana kuti ndikubvunzei mubvunzo kuti unogona here kudanana nemusikana akanaka okupfuurira kuti rova mai vako kana kuti kuvadza mai vako ugozviita? Pane here shamwari dzako kana kuti munhu ane mari anogona kukupfuurira kurova mai vako kana kukuvadza mai vako kana kukuvadza shamwari kana munin'ina wako? Ichokwadi kuti vakawanda venyu hamubvume kuita izvozvo, ende mhinduro yenyu ndeyekuti no, kureva kuti pfungwa dzenyu dzakatoseta kare makondisheni ekuti chero zvadini hapana munhu anokwanisa kundinyengedza ndikabvuma kurova kana kuti kukuvadza mai vangu. Ndo zvakafanana nenyaya yekuhurirwa. Unogona kugara waseta maconditions mupfungwa dzako kuti kana zvikazoitika inini handizofi ndakauraya munhu kana kuti kuzviuraya nenyaya yekuti ndahurirwa. Hakuna chinhu chinonzi kushuridzira. Chinhu chinenge chagara chichida kuitika chinongoitika. Saka ndiri kuti varume, garai makagadzirira kuti zvinhu zvazvo zvichinge zvazoitika muzive zvekuita nepekugumira. Hazvina basa kuti munhu wako unomuda zvakadii ende iwe unofungidzira kuti munhu wako anokuda zvakadii. As long as iwe uri munhu wenyama unogona kungohurirwa, ende munhu wese anogona kungohurirwa anytime. Ndinoziva kuti pfungwa dzenyu muchifunga nezverudo rwemukadzi wenyu kana kuti rudo rwemukadzi wako nevana vako, unoedza nepaunogona napo kuti udzinge pfungwa idzodzo mumusoro mako. Asi zvinhu zvakadai zvikaitika usina kugadzirira, panoitika zvinhu zvekuti unozozvidemba kana kuti iwe wacho ndiwo ucharasikirwa neupenyu. Ndiripo pakukubatsirai kuti mugare makasiya gap rekuti zvinhu izvozvo zvinogona kuitika, kwete nekuti munoda kuti zviitike, asi nenhaya yokuti tiri vanhu venyama, zvinhu izvozvo zvinogona kuitika anytime, pasina nekuti unonamata here kana kuti haunamati. Kondisheni yekutanga yekuti zvinhu zvazvo kana zvichinge zvaitika haufaniri kuita kuuraya munhu. Ukauraya munhu chaunenge wagona hapana. 1. Iwe wacho ndiwo wahurirwa. 2. Uchararama upenyu hwese uchitiza mapurisa kana kuti uchapedzera upenyu hwako mujeri ende wadaidza ngozi ichanetsa kwemakore nemakore mudzinza rako. Hongu unogona kufunga kuti munhu uyu andirwadzisa saka ndinofanira kumuuraya. Asi ndoda kugara ndakuudza kuti hazvitori mwedzi kuti utange kufunga kuti paya ndakabhaiza ende paya ndakaita ubenzi. Hongu kuhurirwa kunorwadza, asi kuuraya munhu uri kuisa matambudziko times 2 pamusana pekurwadziswa kwawazviitwa nekuhurirwa. Ukauraya munhu, 1. Wawedzera nhamo yekutiza mapurisa. 2. Pane nyaya yengozi. 3. Pane kugara uchizongozvidemba pfungwa dzako dzichichuchikana. Hakuna munhu ari normal anogona kurarama upenyu hwakadzikama akauraya mumwe munhu, kunyange wakaita zvekutadzirwa. Zvinhu izvozvo unogona kuzvisazvinzwisisa usati wazviita. Saka ndikuti garai makagadzirira pfungwa dzenyu, musauraya munhu. It's either unoripisa munhu kana kuti unomuranga. Vanhu ngavarangwe. Kana kuti unovaripisa, unovabhadharisa, usadarika ipapo. Pfungwa yekuuraya munhu, varume, garai maikandira kure nemi. Takuenda panyaya yechi2, kuzviuraya iwewo wacho.
Unozviziva here kuti ukazviuraya nhasi nekuti wahurirwa, panopera gore mukadzi wako anogona kunge aita zvikomba 3 kana 4 otoenderera mberi achinakirwa neupenyu. Usafunga kuti achazozvidemba kuti ndine munhu wandakaurayisa. Ukazviuraya chaunenge wagona hapana. Usati wazviuraya unofanira kufunga zvinhu izvi. Funga kurwadziwa nekutambura kwakaita vabereki vako kana kuti vanhu vakakurera vachichengetedza upenyu hwako pavaikurera kusvika wakura. Vanhu ivavo efoti yese yavakaisa pakukurera yoenda musango here pamusana pemunhu azvisarudzira hake kuzvihurira. Funga nezveshamwari dzako, mabhururu ako uye hama dzako, kuda kwavanokuita. Vanhu ivavo vorasikirwa newe here, vokuruza here pamusana pemunhu wani angosarudza hake kuvhura makumbo. Wese patori pasituation yekuti munhu wacho wakatomutora asisiri mhandara, usikazivi kuti akarara nevarume vangani. Zvazosiyanei nemunhu wani wawasvika akarara naye. Wakatomutora asisiri mhandara ende akatorara nevarume vakawanda before iwo wamuroora iwo. Wakusvika paine munhu wani akarara nemukadzi wako wakuzviuraya. Metsi idzodzo unoona dzine musoro here? Ende handisi kuti kana wakaroora mhandara zviuraye, nenyaya yekuti zvinhu zvacho zvakangofanana. Panapa ndiri kuda kungobudisa pfungwa yekuti sikarudzi kana kuti chinhu chiri pakati pemakumbo emukadzi hachikoshi kudarika upenyu hwako. Upenyu hwako haungapfuuri kukosha neburi riya. Munhu angozvipira kuvhura makumbo, iwewe upenyu hwako wotogurira ipapo kwakutozviuraya. Unoona zvine musoro here wangu? Kudai varume vese mainzwisisa pfungwa yandiri kuedza kukutaurirai panapa. Munguva yatiri kurarama inoi negore ratiri rinori, taifanira kunge tisisina varume vanozviuraya nekuda kwekuti mukadzi wake ahura. Taifanira kunge tichitaura kuti kudhara kwaiva nana madzitateguru edu anga akapusa, vaizviuraya kana vachinge vahurirwa nemukadzi. Zvinhu izvozvo taifanira kunge tichitaura kuti zvaiitika kare, zvichiitwa nemadzitateguru edu anga akapusa, akazungaira, aizviurayira kuhurirwa nemukadzi. Pasisina munhu anoita izvozvo munguva yatiri kurarama inoi. Haungaisi upenyu hwako kugumisa upenyu hwako nekuda kwemumwe munhu angozvipira pakusazvibata, angovhura makumbo ake kwete ako iwewe. Zvandiri kukutaurirai izvi ndiri kukutaurirai zvichibva paexperience yakakwana. Uri pasituation yekuti wakatarisana nemeseji kana kuti wakatarisana nemukadzi wako ari mumagumbeze nemumwe murume, ndapota musadarikidza mitemo yandakupai. Dzidzai kushandisa common sense kwete my emotions. Kana uri panguva yakaoma yakaita seiyaiya, ziva kuti kune ramangwana. Kunze uku kune vakadzi vakanaka vatori nerudo rwavachakupa runodarika mukadzi wako akuhurira. Unokwanisa kuvawana kana ukazvibata ukazvidzora wozvipa nguva yekuti upore. Varume, kuhura kwemukadzi hakusiri kukuguma kweupenyu. Ndinokutendai nekuteerera vhidhiyo inoi, uye ndapota kubva nhasi ngapasava nemurume anouraya mumwe munhu kana kuzviuraya nekuda kwekuhurirwa nemukadzi. Ngatiite zvimwe zvinhu kwete kuzvitadzira times 2 woti wahurirwa waakuzviwedzera zvimwe zvipande zvisina basa. Ndokutendai nekuteerera vhidhiyo ino, uye ndinovimba kumberi uko tichava negeneration yevarume vakangwara vanokoshesa upenyu hwavo, vasikadeuri upenyu hwavo nekuda kwezvinhu zvinongoitikawo zvichidarika.